Kuko kanaka here. Breakdown sub. Breakdown yei papa. Chika chika wafo. Ari kugadzira. Ipi? I. Kugadzira. Vakomana vakomana musati tira mashura mukati mechakasara muno imi. Maziwa? Chakasara. Imi. China singa nichita chirei chisina kana number plate ichi. Apa muri mukati mechakasara chesango mamasiwa muno kokana mukarobhewa. Nambi chiregai kudaro. Aiwa musati mashura mani. Kachitaura nezve tax. Tinotaura nezve mini tax. Eh? Reliable, timeous and efficient. That is total transport solutions. Tinono kenda kuya poti kunochekwa. Kuneta check in. Iyo check in ndo itaka tomira. Begrini. Ndora ibeke. Hanje mbe tosara tikuno kwira ndege. Iri nderangu. Rangwi, rangwi. Rako imbotsecha apa shama. Rako tseta. Kuindodi. Kuindodi. Iwa zvinetsi. Ndiona mafonera mini text yako dzizere inouya. Hello. Mini text. Yes. Airport, thank you very much.